Book Beats Production. Kuziti mzene asiko kudenga dirini muhibi ndati zinove. Kuziti mzene asiko kudenga dirini muhibi tanzina Jehova mirai panzira dzekare mutsake nzira yakanaka. Tanzina Jehova mirai panzira dzekare mutsake nzira yakanaka. Zvanzibvunzai kuti yakanaka ndeipi kuti mufambe imi mai. Zvanzibvunzai kuti yakanaka ndeipi kuti mufambe imi mai. Muwanire mweya yenyu zororo, muwanire
zvinotura ndigodya zvinodhura, asi gadziriro ndiyo yakakosha. Ndingapfeka zvinodhura, ndingadya zvinotapira, asi gadziriro ndiyo yakakosha. Zvinove kuva nerugare rwepano pasi